Ini ndinodawo kureurura chivi chandiri kuita. Ndine shamwari yangu yakasungwa mushure mekunge vabatwa vaine simbi dzinopisa. Saka kutaura kudai, shamwari yangu iri kupika 7 years mujeri. Sezvo iye aiva mastermind, shamwari yangu iyi ndaigara nchiishanyira. Zvose zvainge zvichifamba zvakanaka. Kunyange mudzimai wake ndaitomuona sekunge aiva hama yangu. Asi ndakazongopindwa nemweya wokumutorera advantage mukadzi uyu, zvekuti dzimwe hembe dzangu dzava kutogara kumba kweshamwari yangu. Asi chiri kundidya moyo ndechekuti pose pandinoona shamwari yangu anotanga kuchema achiti izvoni dai pakashaya muparadzi anoputsa musha wake, achitaura kudai anenge achitosvima misodzi. I really feel guilt nezvandiri kuita, kuti instead of being shamwari yakanaka, ndakafanana nenyoka ine misoro miviri inoruma kwose. Munamato wangu dai Mwari vandinzwirawo tsitsi vedu we, ndasiyana nezvandiri kuita izvi.